Mai utonga seiko muzinda ndizipo Pachigaro je umambo makakadzo naniko Ndakanzwa waitongera rufu pamurango Changamire dombo Misha Changamire Pungwa dzangu, ndikuona sekunyo chikomana chakadzokera kwa babu wacho. Nekuti vakatenderera vakomana kuna munhu musangorose. Kudzokera futi kudunhu kwa baba wake. Kwenda kamarambidza. Vakatosvika kumuganhu, vakamushaiwa musangorose. Vakanditora ukanondesa. Uda bembe. Ndoda bendo mafarira. Ndiruka tomwa kwenyu kare. Hawaita hako danyu, hawaita hako. Torai. Ndichapo kana mukangobvuma zvandirikuda panapa. Ndopota chikundira mabhemba kwa. Unokwanisa here kupota muchingondibikirwa zvako? Imi muri vaviri imi. Handitombodi kunzwa zvamukuti mapesana. Handi. Naiwe dombo. Vakaironga sei mwenewe nakandiripo zvautorewo mubva kure kundianiko ndidota kawa umwe wevarwa makatuma kunotsvaga duta tikomana chaizvo mudaidza wewe dota asi uri kurwara kwete amai Zvizvikunde zvinomwe mukatikati. Munoona kudai. Ndanga ndatozviona samambo kadoko pano kuti. Asi izvi zvidombo hasikuwani. Iko zvino kuti akadzoka. Kana amai vangu chai vanonyarire. Mwanangu, zviri zvadombo. Vadzimu vanotoziva. Sakare tsvimbo haifambiri yega. Asi tinofamba neingundu. Saka neingundu yatichakugadzikai. Dzimi mnenge mama munyamuziwa zvinofanira kuti kana kumatambira chiremera ichi mutonge dunhu rino nokuchenjeri nehungwaru kusave dunhu rinenge rine vanhu vasina njere zvakanakai vakanditora ukanondeshongorodza kumasango ezvonge wanhu vakadzoka nekusakabaiwa kamambo kadzeda zvokutaura chokudaro apa pfumo racho rakabaya mambo kadzi kari kutonzi zvandiraifanira kutobaya iye duta wacho paakauya yowe donho unomazoipa manyangara chaivo kana vanhu vakutosvika pakubayana nemapfumo uye zvevanga vazviziva seutaro dombo akatituma kuti tinosvaga duta musango tikabva tabatana naye Una ipo paita kakonzeresa nyaya yekuti tatova vengi kwari